madzidzira muri kuita mazuva ano. Ndiri kukumbuka chaizvo chaizvo. Madzidzira muri kuita makore anaya nemadzidzira ataita isusu. Zviri kupesana zvisingatomboiti. So, imagine. So, chichi. Showa kubhadhara school fees every month for nothing. Pasina chamuri kubura kana. Ha? Zvakanaka here izvo? Mama, anti mukunyatsotaura mega yenyu kuti kuchikoro nguva yamakadzidza mainyatsodzidziswa. Yes, taisa effort pachikoro. Education ndo musimboti webudiriro yako. Saka isanyatsoisa effort yese pachikoro. Kwete zvenyu zvamakuita mazuva ano izvi. Zvekusoro tazvama lunch box chete. Maticha kari kuda mari yemaeke isu hatisubhadhara maeke pasina mari yemaeke hapana kaudzidza. Maeke ekudikwa inini handikona kuitisa maeke here ndakadzidza inini. Asati lunch box chete. Isusu taiti break time ikasvika. Tinenge tiri busy kuita corrections. Imimi munonge muchipura chete lunch box. Yeah? Mama. Ah. Imi kana mati mimi munokwanisa kuti dzidzisa nditi. Yes. Zvakadii kuti tungoita sei? Tongodzidza panapa. Since mimi amusi kuti paka mari yacho yema extra lessons acho anditi. Mukadzidzisa mimi zvinoita sei? Zvinogona kuti fambira mune zvakanaka. Amuoni zvakadaro. That's good. Kwa iwewe unongodzotota maziso uchimonditarisai iwewe. You're not as active as I am. Iwewe. Aiwa mama. Mimi pamukadzidza. Pambasati pane anzi New curriculum. Nemakhala. What new chi? New curriculum. Iyo mainzwa akayataura. Hausi kutogona kuidedza. Yeah? Uda kuti chi? Ai nditaure mama. Watichizviya? New curriculum makhala. Makhala mama. Saka hai nditomanzwisisa, nditomanzwisisa kuti kuchikoro makhala. Nditomashaje utode matombo ndibatsirawo mama. It's very bad mufundi. Kungokanda mari mudziva musoro wako uya utore zvakanaka. Iwewe. Autore mushe iwewe. Dofore madofo. Ndxondo dzako dzakaita sendxondo idzi. Unondxo zvako. Sasitake mushe. Urizi dofo chairo iwewe. Maeke kuita sei? Zvese zvine vachitadza here. Yeah? Pay attention! Pay attention! Atadza izvozvo. Future! Future!